kumbira kuti mutauro zita renyu ndiani? Ndotwa Justice Chutsi. Justice Chutsi, tirikuona muri muchipatara pazuva ranhasi, mungatanga kuti chii chakaitika? In short ndingangoti patabva kubasa ndandini natsima. Basa ndikupi? Kuna Cameroon. Kunite pana Cameroon ipapo. Ndibanda zvokutengesa ndiri ipapo. Mune muchitengesa chii? Mafoni. Mafoni, okay. Makasvika panzvimbo yamunotengesera? Ndibanda tengesa mafoni. Tapedza takutodzokera kumba manheru. Sadza kumanguva ipapo? Sadza kuma7. Ini pekutanga ndine ndakabata mwana. Mwana? Mwana wenyu? Kane 5 months. Okay. Kajuni. Saka ndobva ndati chibereka ichi. Chibereka mwana towane kucross apa ndava nezviri kuitika nasi. Azozoiti. Tichingopedza kuberekesa mwana. Ndava ndanzwa nechekumberi kuna seke uko. Kasound kepfuti saka ndakangwari pamwe chi matear gas. Ndoti ngatidzokerei mashure. Tafanira tudzoka mashure. Pane ka building ngari pana Julius na Zende soka kambotsvake maende yakaya. Saka pasina ngoti vana kenda yepolisi vairasi ibva yakabva mira padhuze pedu chaipo. Saka yamira paside ipapo inde kubva ndazotiza pano paside ipapo pakatsva ipapo panopaka masprinter panopaka ipapo. Saka takazotiza muti akawanda takutizira imwe vamadhamu vakangoramba vakairasi vakamira semunhu akanga akabereka mwana. Isusu patakatiza ipapo takutanga kutiza ipapo kuti saka rima akangodzika ana kadambudzana dai kari kunongota se nongototeka isusu ndobva atanga kundirova pakumapo. Akakurova nini? Akandirova nemapolisi akandirova panapa. Saka panakazotenda kuenda kuti takutiza vakazondirova kuti kuno ndobva azondirova neparuoko kwapo akandirova ndo panakazotiza. Saka kuzotiza kwandakazinda zonosonda kupinda pane kamwe karwiso kamukuvisikani mandakazonda pandazopinda ndirimo ndomanakazongowanda ndirimo zamari pavakazosimupa vakazosimudzawo motikari avo kuti asi vakuenda ndopandakazobudawo ndopandakasangana madhamu angu kutontsvaga. Saka kuntsvaga ini pandakazoti ndopakazoti madhamu angu anga kutontsvaga uchati ndiri kupi ndopakazondovanawo takutobuda muchimupolisi mweyo takuzonga pakazoti pamberi apa tachinzwa futi chiti patovhurwa mumwe mukadzi nemurume atoita se vatofa ipapo. Saka ndo maikira takangoita ndopandakazoonawo mumwe soja anga ari musivi ndo akazondibatsira nemupolisi takaenda hangu tifamba ndopakazoya vamwe vakomana kuti 4 vamwe 3 vakomana imi 3 wana achanga akashudhwa anogara ku2 brigade akashudhwa musoro nekumusana uye mumwe anogara kuchitongwisa akavhurwa makumbo esa kuanogara kuairport akavhurwa gombo vakaiva polisi pacentral. takazinda nawo tese 3-4 kuparenyato. Saka tasvika parenyato takatorwa x-ray vanambobaiwa mainjection andakabaiwa ndopakazi ndiri parenyato akati alright vachizi zvomaita chiende hai maenda mozouye wozowana rimwe zuva roda kuzobhuka titi kuzokuita operation. Saka ndadzoka mandasama kuti hazisi kuita ndava apa ndobva ndakati arikidza ndine kusenda ndovhurisa dhoketi rangu ndopanda ndasanga ndapedza kuvhurisa dhoketi rangu ndopanda ndasanga nemajournalist ndobva vandiona ndobva ndavataurira matikiro akaita nyaya ko ndakasvika vachitora motikari dziripo dzadzabviswa nevanhu dzepolisi ndobva ndakazovataurira nyaya yacho ndopavakazondidirecta kuenda kumalawyers ndakazinda kumalawyers. Masvika kumaloya makasunze chii? Malawyers vakandibatsira ndobva vakatora statement ndobva vakazoenda neni uko kuklinika inemwe kurotondova ndobva nemai pavakazonditi ndikuzoya kuno. Saka ndaya kuno kanguzoti uchita se uchaunorapawo uri kuno. Saka makaenda mutheatre? Mutheatre ndakaenda. Makaenda rini? Ndakaenda nezuro kuma 4-5. Okay. Madhokitasi akabvisa chii pavakaita operation? Inasati ndazvambari vakangobvisa apa ndopandakaona ndopa ndichiri kunzwa kuti pane something chakabviswa. Saka iwe maloya makambotaura vakati zvino nyaya iyi inofambiswa sei? Malawyers vakati tanga taona kurapwa kwakeyo then vakazenge yapera tose tagona nenyaya yacho. Saka imimi mashoko amungadi kutaurawo matarisana nedambudziko iri ndeyekuti chii semunhu anoshanda mabasa emaoko achiriritira mhuri yake? Inini ndikangoti isi pari zvino so zvakatondiomera uye kana mhuri yangu pari zvino so ini chitotemba ini panenge ndiri. Saka ndachikumbira kuti kana pane zvinhu chizokwanisa kuzoitwawo vanokwanisa kungozotibatsirawo zvavo.
pamakauya kuno iyo pane mapurisa here kana vanoita zvemutemo vakamboya kuzotaura nemi? Mapurisa hapana vakamboya kutaura nesu, hapana. Even kana pavakakusiyai kuparinyato? Vakatisiya parinyato, vakangogumira parinyato yavo, havana kumbozodzoka kumbotaura nesu. Ndatenda. Hello viewers, my name is Doc Vikela and you're watching Sly Media TV. This is 2018, the year for the harmonized general elections in Zimbabwe. The year the excitement is shooting over the roof. This political party saying we've got it in the bag. This political party saying we will have the majority. At Sly Media TV we bring you a program that takes a journey. It takes a journey into who is representing who. Which constituency is he representing? Is he the right candidate? What does he have to offer? Hashtag the candidate 2018 will be interviewing your candidates from your different constituencies, be it senators, councillors, MPs, even the presidential candidates, and we hear their manifestos, we hear their promises. The good part is, as they promise, you will be able to interface with them. You'll be able to send your messages. You can even send us questions to ask them, what is it that is burning in your heart? If you are an aspiring candidate also, you might feel we'll leave you out or you feel left out. If you feel you have a manifesto to sell, you can contact us on the details on the bottom of our screen. Sly Media TV, building bridges.